Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Reedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi, nyaya yangu yakamira sekudai so: ndainge ndimbori neimwe shamwari yangu. Inini neshamwari yangu tainge takasangana zvedu muno mujoni. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndainge ndakatongodaniwawo neumwewo best friend yangu uyo wandainge ndakadzidza naye in the same school. Saka patakazoita meet up zvekare takabva tazotanga kutaura ndokubva ndazomuudza kuti kuzimu zvinhu zvainge zvakaita kundiomera, ndokubva azonditumidzira mari yekuti ndinge ndichiuya, ndokubva ndazosvikira pamba pake. Saka ndakati ndasvika pamba pake ndokubva ndaona kuti my best friend uyo ainge ambori best friend yangu kuchikoro iyewo ainge akatowanikwa zvekare. Imba yacho yavainge vachigara iye nemurume wake yainge iri imba yainge yakamanikidzika. Saka at the end of the day mukoma ndakaona kuti vanhu ava vainge vava kundibata nekamwe kaya kaattitude kekuti chibva pamba pedu apa basa ndainge ndisati ndariwana. Out of desperation mukoma ndakabva ndazongobva paya ndokubva ndazotanga kunogarawo neumwe murume uyo ainge andipfimba, but murume uyu aitova aine mudzimai wake. Izvi ndakazozviudzwawo neumwe musikana uyo akazova one of my best friends, I can say. Ndiye akazondiudza murume uya paainge aenda kubasa, ndokubva auya akati, ko iwewe uri kuzviziva here kuti munhu uyu waugere naye ane mudzimai wake anokwanisa kungouya achibva kumusha anytime soon. Ndikabva ndati zvino ndoita sei, because kwekugara handitomborina. Ndokubva ndazomuudzawo situation yangu. Iye akabva anditi kubasa kwavo kwainge kuchidiwa munhu wekushanda. Akabva ati achaenda kunotaura nemurungu wake then obva azondipa feedback. The next day akabva azouya akabva azondipa that feedback. Ndakabva ndazoenda kubasa kwaya ndokubva ndazonotaurirana nemurungu. Ndakati ndataura nemurungu ndikabva ndatomuudza kuti kunyange accommodation chaiyo handitomborina, sezvo ndainge ndichiri mutsva muno mujoni, ndainge ndisinawo mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuzvilojera. Murungu akabva azondipa accommodation, but akanditi ndichange ndichingorara kubasa ikoko for only a few weeks. Ndaifanira kuti ndinge ndichizoita plan yekuti nditsvakewo pangu pekugara. Saka ndakabva ndazotanga kugara kubasa kuya ndainge ndichitongorara mune imwe office. Then uyo akazova best friend yangu one day ndopa akabva azoti, ko tadii tangogara tose than kuti unge uchirarama upenyu hwakadai so. It is not safe at all kuti kunoku kwatiri kushanda kuma industry then obva wazongosara wakakirwa, what if kana ukazopindirwa nematsotsi. Ndikabva ndati pakanaka, but at that time ndainge ndisitomborina kana sent. Akabva ati hazvina kana problem, zvatinofanira kuti tinge tichizoita ndezvekuti tinofanira kuti tinge tichizongobatsirana panhau dzerent, and iwewe paunenge wazowanawo mari yako, sezvo ndinenge ndambogarawo newe uchidyawo chikafu changu, ndiwe unofanira kuti unge uchizotengawo zvikafu nekuzotorawo mamwe maresponsibilities. Ndokubva tazochitanga kugara tose paya. Takati tava kugara tose, ndakabva ndaona kuti musikana uyu munhu ainge ari munhu wemadhiri kumaindustry ikoko. Kunyange lunch chaiyo ainge asingatombotakuri lunch box because aitova nevanhu vake avo vainge vachitomutengera chikafu, ende tiri kubasa ainge asingatombodyi chikafu chemhanga. Aiva nevarume vake avo vaiita zvemadhirivhari. Saka vaiti kana vaenda kumadhirivharies kutown, munhu kana azotsoka paya vaibva vaona munhu ava kupinda mubasa akabata zvake chiMcDonald nezvimamilkshake nezvimwe zvikafu zvemhando yepamusoro, iyewo semunhu wekuti
ainge aine madhiri ake. Iniwo mukoma ndakazotongomujoinawo ende ndakatongomujoina a little bit by a little bit. Kudzamarawo chigemu chacho ndazotosvikawo pakuchimaster. Ndainge ndava kutoziva kuti mukomana wangu uya anonzi Ningi anoshanda kugaraji rekwakati, iye basa rake nderekuti ange achitengera chakati. Ndo kaupenyu kacho katainge tava kurarama. Madhiri ose taiita tose. Zvatainge tava kuita ndezvekuti sezvo zvikomba zvedu izvi vainge vari vanhu vekuti patiri vainge vakatoperera, vasingatombofungidziri kuti tiri vanhu vanoita zvemadhiri zvekuchinjanisa varume. Taiti umwe kana asipo, let's say kana umwe aenda kusleep over, then kana kuri kunzi boyfriend yeumwe kana ikazongokaruka yazongosvika pamba ichitsvaka my friend, kana kuti inini ndisipo boyfriend yangu ichitsvaka inini, then taibva tazongokavhirana magap. Dzimwe nguva waiti kana waenda kusleep over taiva nekamwe kafoni kedu aka zvatainge takakaita mainge muine maGB nema-FM WhatsApp nema-original nema-WhatsApp businesses ainge akawanda. Saka tainge takaita zvezva zvekulinka up mafoni zvekuti kana usipo unenge utori nenhamba dzako idzo dzaunenge wakapa boyfriend yako yaanenge achitoziva kuti kana akasakubata panhamba idzi anozotokubata panhamba dzakati. But chainge chisingazivikanwi nemaboyfriend edu ndechekuti aiti paya kana akushaya paoriginal namba dzako, paanozotanga kutaura newe pane imwe WhatsApp yako, iye anenge achitofungidzira kuti ari kutaura newe, izvo kwani anenge achitotaura nebest friend yako. Kana best friend yanguwo isipo, inini ndini ndaizotanga kutaura nemamwe maboyfriends ende tainge tichitongotaura munhu achitofungidzira kuti I am his girlfriend. Ndo madhiri atainge tichikavhirana. Even paFacebook tainge tisitomborina problem yekusherana mapasswords tichitongotaudzana nemaboyfriends edu kana umwe munhu aine imwe boyfriend yake. Asi chinhu chatainge takawirirana ndechekuti pane zvinhu zvose izvo zvatainge tichiita hataifanira kuti tinge tichizotorerana maboyfriends edu because we were so close like that. Zvakazoitika mukomanashi ndezvekuti semunhuwo unosvikawo pakuneta nechihure, inini in my body mukoma pane pandakatanga kunzwa kuti panapa ndainge ndava kuzvisema because zvainge zvava kuitika at that time ndezvekuti iye semunhu wekuti ainge achitonakirwa nechilifestyle ichocho aikwanisa kungokuinvita kusleep over, then waizoti kana waenda kusleep over kuya obva watoona kutoti kuya kwamunenge maenda kunenge kutori nefriend yechikomba chake. So left with no choice, imimi maibva mazotorana mobva mazotoenda into another room, mobva matanga kutoita bonde paya. And this was just too much for me because with time ndakabva ndazoona kuti ndainge ndabatwa nechirwere cheHIV. Best friend yangu ndakabva ndamuudza, iye already ainge atori pamaperiods and ainge achingogara achingondipa counseling even pandakatanga kugara naye, achingondiudza kuti zvinhu zvekuti hazvichashamisiri kuti zvinzi munhu wava kunwa maperiods eHIV. You just need to accept kuti chirwere chakangofanana nawo nezvirwere zvakaita sana flu. Saka by the time yandakangorwara about 1 week ndichizoenda kuchipatara ndainge ndichingonzwa kupera simba, kupindwa nechando. Ndakabva ndazongobatwa nechirwere cheHIV ndokubva ndazoiswa pachirongwa. Asi hama dzangu nevamwe sisi vangu avo vainge vava kugarawo muno muSouth Africa ndainge ndakavatumidzirawo mari yekuti vange vachiuya. Ivo sisi ndakabva ndazongovanzira ndikabva ndaudza best friend yangu kuti this was my secret yandainge ndichida kuti ndinge ndichizochengetedza. Iye akabva ati is fine. So pane umwe musi mukoma zvakazoitika kwandiri ndezvekuti ndakangokaruka ndatanga kufunga imwewo boyfriend yangu because kunyange ukaita maboyfriend ako 20 but pa20 varume ivavo pane umwe wekuti iyeye ndiye waunenge uchinzwa kuti uyu ndinomuda nemwoyo wangu wose. Saka ndakangokaruka ndamufunga ndikabva ndati rekedzai ndimboenda kunomuona. Saka ndakati ndaenda kusleep over kuya ndakanonoka kusvika sezvo
paiva nezvimwe zvinhu zvandainge ndichimboita during the afternoon. Ndakazokwira makombi, it was somewhere kuma5 ndichienda ikoko kwaainge achigara. Saka kwacho kwaainge achigara kwainge kwakaita kumasuburb, then isusu taitogara kuri kudowntown at that time, but takazoshifta zvedu ndokubva tazotangawo kugara kumaapartments. Then ndakazoti ndasvika kumba kweboyfriend kuya mukoma ndakarwadziwa. Apa security ainge achitondiziva, saka akangonditi achingondiona ndokubva atondivhurira gedhi repacomplex paya. Then ndakazoti ndaenda painge pachigara boyfriend yangu, vanhu vainge vachitomborina kana kutopfeka vachitobatsirana kubika. Ndakabva ndapinda mumba muya ndokubva ndatoona kuti munhu ainge atoita zvekuenda kunokecha hure mubhawa. Ndakarwadziwa mukoma kuti apa munhu pavakomana vangu vose avo vandainge ndichidanana navo, kunyangwe zvazvo nhamba yacho yainge yakawandisisa, but iye ndiye wega wandainge ndakasarudza kuti ndinge ndichimupa yeke. Akabva apa munhu ndamupa yeke yakadaro akabva asarudza kundichita. Cheating hayo iri yega, it was better. Asi cheating yekuti munhu anoenda kunotorana nehure remubhawa machinda inoita here, it was just too much for me. Ndakarwadziwa since kulocation kwatainge tichigara kwainge kure neuko kwandainge ndashanyira muchinda wangu just for a sleep over. Saka left with no choice, I had to sleep there. Usiku hwose mukoma muchinda uya mushure mekunge adzinga hure rake riya akabva azongorara achingondibhega, achindipfugamira, achindikumbira ruregerero. Akazotanga kuchema achiti unodei kuti unge uchizondiregerera. Ndikabva ndati tengesa motikari yako kana kuri kunzi unondida. Kana watengesa motikari yako wobva wandipa mari yacho, because panguva yacho ndainge ndava kutofunga kuti it is so much better kuti muchinda uyu sezvo andirwadzisa kana akandipa mari yakawanda, then ndobva ndazotanga kabusiness kangu kumusha zvejoni ndainge ndaneta nazvo mukoma. Saka iye akabva abvuma, akabva ati I am really sorry, motikari ndichatengesa. Akabva azototanga kutotaura nemadzisawira vake achitovaitira mavoice note achivaudza kuti ainge achitengesa motikari yake ende ainge atowana maoffers. Ndikabva ndati it is fine. Saka rudo rwedu rwakabva rwatanga zvekare kupfuta on that same night. So mangwana acho makuseni mushure mekunge taita zvose zvatakaita throughout the night, akabva ati baby nezuro wakandifadza, maybe inhau yekuti wainge wakanditsamwira, but I want to give you a small present. Paya paainge ava kundiperekedza takambotanga tasvika nepane chimwe cheATM ndokubva awithdrawa 4,000 rands. Saka akabva andipa, akabva anditi 4,000 rands iyi yandawithdrawa ndeye kungokuti sorry baby, I want you to become my wife. Ndakazoti ndasvika kumba ndokubva ndasvika ndikabva ndawanawo kuti zawira wangu ainge atori mumastresses ake, because ane mumwe muchinda wake uyo waaingoshandisa kuti ange achingomupa mari yekurukwa. Saka muchinda iyeye ainge ava kungojamuka mushure mekunge azviona kuti best friend yangu ainge ari munhu wemadhiri, saka ainge atori mumamudzu ake. Iniwo ndainge ndisina kuzviziva, ndakangosvika nekumutema nemari ndikabva ndati honaka zvandaitirwa nabamunini vako. Ndakabva ndaona kuti munhu ainge aboyekana, ndikabva ndatanga kumuudza zvose izvo zvandainge ndakasangana nazvo kusleep over kuya. Akabva azotanga kundipa maadvices, any advice that she used to tell me mukoma, pachokwadi ndaigara ndichiteerera. Even advice yekuti ndinge ndichidanana nevarume vose avo vandainge ndichidanana navo, I had listened to her advice. But at that moment mukoma, mushure mekunge ndamuudza nyaya yangu, shamwari yangu akabva azotanga kundipa her advice, but ndega ndakaona kuti advice yake iyo yaainge achindipa yainge iri advice yainge yakazara nejealousy mukati. Ndakabva ndazongoita sekunge ndainge ndabvuma kutora her advice, but ndakaona kuti izvi ndezvekupenga chaizvo. Then boyfriend akabva azotaura neni, akabva ati mai mwana handichazivi kuti panapa ndoita sei, bhaya ndamuwana munhu ari kuda kutenga motikari, asi ndazotaura naGules. Apa Gules vainge vachitaurwa nezvavo vainge vari sese vangu.
akabva ati mushure mekunge audza sisi zvose zvainge zvakaitika and all of my demands, sisi vangu vainge vakati, how about imimi muchiregedza kutengesa motikari bamunini, then zvamunenge mava kuita motikari instead yekuti munge muchiitengesa madii mangotorana namainini mobva maroorana henyu. As long as maroorana vanhu munoregererana than kuti munge muchiita urombe hwekutengesa motikari kuti mari yacho munge muchizongoishandisa muri muno mujoni. Kana mafunga kuzotengesa motikari bamunini, I advise you kuti chitengesai motikari yacho muri pamwe chete, mobva maita chinhu chenyu chihombe muri pamwe chete. Then kana muchida kuripa munin'ina wangu aiwa munomuripa, asi I advise you kuti tauriranai, then kana mabvumirana mobva maroorana. So ndakabva ndaona kuti advice iyo yantainge taudzwa nasisi vangu, it was the best advice. Ndikabva ndati zvino sisi ndoita sei? Vakabva vati if you want go and stay with him, asi kana mava kugara mose chizamai kuti munge muchiunganidza mari mobva makasika mouya kuno mobva mazobvisa mari etsvakirai kuno. Inini neboyfriend yangu takabva tazotanga kugara tose tikabva taunganidza mari yedu tose. Motikari iya haina kana kuzombotengeswa, saka mamuvhiro out acho andakaita mukoma it was pakati pemwedzi. Saka shamwari yangu akabva aboyekana nazvo, akabva ati waifanira kusiya wabhadhara rent, what am I going to do now? Because tainge takabva kulocation kwaya kwataigara kwainge kuine dzimba dzainge dzakachipa, sezvo friend yangu ainge ava kudanana nomumwe muchindawo ainge aine mari, saka tainge takaona kuti ange achiuya kumalocation zvainge zvisingaiti, ndokubva tazoendawo kune dzimba dzinodhurawo mutown just for her sake. Saka akabva azotanga kundiblema kuti right now wakanditi handei tinotsvaga kunodhura, but yet we were doing it for her. Zvikabva zvanzi chitosiya wabhadhara mari yerent, ndakabva ndazokumbira boyfriend yangu ndokubva tazoenda tikabva tanobhadhara mari iya. Then boyfriend yangu akabva ati kune best friend yangu, if it happens kuti unenge uchiremerwa nekubhadhara mari yerent unenge uchizongotiudza tichange tichizongokubatsira, but zvose izvozvo she never appreciated that thing. Even tiri kubasa aingoti kana takagara paya nyaya dzaainge ava kutaurawo nevamwe vakadzi vatainge tichishanda navo dzainge dzingori nyaya dziya dzekungondishoropodza, but aindishoropodza akawanda, as in like mukore uno watava kurarama vanhu vari kupinda mumamarriages mahure, but vanhu vakadzikama havachatombopindi mumamarriages. Saka mashoko ekuti aigara achingondirwadza achingondibata. Then kubasa kuya takazosvika pakutukana, ainge ava kusataura neni achingondiudza kuti inini I was very heartless because ndainge ndakamutsvakisa imba inodhura ndokubva ndazongomudhampira imba iya. Kudzamara mukoma murume wangu azondiudza kuti it is far much better kuti unge uchizongoregedza kuenda kubasa. Ndambosiya basa, but ndakabva ndazowana basa somewhere ndokubva ndazotanga kushanda zvangu in another place. Inini nebest friend yangu tainge tava kusatotaudzana, asi chaindibhowa ndechekuti airamba achingotaura nemurume wangu. At the end of the day mukoma ndaifanira ndakangotora foni yemurume wangu ndakangomubloka. That is my regret, but ndakangozviitira unungo ndokubva ndazosiyana nazvo. Then one day mukoma ndakati ndabva kubasa ndakabva ndazosvika kumba kwainge kuina tete nabamukuru vainge vari kumba zvekare nemurume wangu. Ndakati ndakatarisa murume wangu ndokubva ndaona kuti ainge achirakidzika kuti ainge akaboyekana, ainge aine shungu dzekuti aiti kana akanditarisa so aitonzwa kana kuda kundikwakukira. Ndakabva ndazogarawo pasi ndokubva ndatanga kugadzikwa dhari, ndikabva ndatanga kutongeswa ende zvose zvandainge ndichitongeswa zvainge zvisingaite kuti ndinge ndichiramba. Zvainge zvaitika mukoma ndezvekuti besti wangu ainge atonditengesa kuti inini ndainge ndichinwa mapiritsi eHIV, ende zvekare ainge anditengesa kuti inini
pandakatanga kudanana neuyo akazova murume wangu ndainge ndakabvisa pamuviri. Zvainge zvakaitika panguva yacho iyoyo mukoma, pane umwewo muchinda uyo wandainge ndakangotorana naye, saka mukuzonoita bonde zviya zviya zverafu protection yacho yainge yakaputika. Mushure mekunge kondomu riya raputika, then ndo pandakabva ndazongodanana mushure mekunge protection riya radambuka the previous night. The next day, since uyu akazova murume wangu, he was like my new boyfriend, akabva azondipa pressure yekuti ainge achida kundiona on that very same day, akabva azouya ndokubva andipika up. Munhu wekuti ndainge ndiine mafeelings naye. Patakazonovharirana mukoma, handina kana kuzomborequesta kuti ngatishandisei protection. I was too weak for my feelings for him, they were just too weak. Ndokubva tazongoita bonde tisina kana kumboshandisa dziviriro. Saka at the end of the month, pandakazoona kuti ndainge ndisina kugeza, ndakabva ndazopindwa neimwe confusion yekusaziva kuti saka nhumbu yacho yainge imbori iyani. Ndikabva ndazongoona kuti it was far much better kuti ndinge ndichingotevedzera advice iyo yandainge ndapiwa nebest friend yangu, kuti iye aiziva vanhu vaikwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichizobvisa pamuviri paya. Saka zvose izvozvo, masecrets acho ose iwawo, best friend yangu mushure mekunge tanetsana akabva azoudza murume wangu, ndokubva azopiwa nhamba dzehama dzemurume, akabva azotanga kuvaudza zvose zvandainge ndichiita, achitovaprovidira evidence yezvose izvo zvandainge ndakamboita previously. Varume vose avo vandainge ndichidanana navo, even though ndainge ndava kutodanana neuyo akazova murume wangu. Saka murume wangu nehama dzake vakabva vazondidzinga, vakabva vanditi ivo vainge vasingade kuti ndinge ndichizowanana nemwana wavo, vachiti inini ndainge ndiri pfambi. Vakabva vati kunyange zvazvo ndainge ndiine maboyfriends, asi chinhu chakashata chandainge ndakaita ndechekuti ndainge ndakabvisa pamuviri zvekare, ndainge ndakavanzira vakabva vati ndainge ndakavanzira hama yavo kuti inini ndainge ndichirwara neHIV, but mukoma inini CD count yangu it was really good, zvekuti ndainge ndava paposition yekuti kunyange kurara kwose kwandainge ndichiita naye ainge asingatombobatiri chirwere chacho. I just wanted to tell him in the future kuti azotanga kunwa maprep, but each and everything I think kuti asi I believed kuti chimwe nechimwe chine nguva yacho, so I was waiting for that time yekuti ndinge ndichizomuudza kuti ndaida kuti atange kunwa maprep. And that was another reason as to why ndainge ndakabvisa pamuviri, because ndainge ndabatwa nechirwere cheHIV. Saka ndainge ndichiri kutya kuti ndaingonzwa zvichinzi kana ukabatwa nechirwere cheHIV, kana ukaita pamuviri unokwanisa kuzorwara zvekutosvika pakufa. Mukoma ndakabva ndazodzingwa paya sembwa. Ndakati ndadzingwa kuya ndokubva ndazoenda ndikabva ndazotanga kugara nasisi vangu, ndikabva ndazotanga kushanda pandiri kushanda right now. Iyewo best friend yangu makore akazoti afamba tainge tisingataudzani zvedu, ndokubva ndazonzwa zvichinzi ainge akawanikwa, ende mukunowanikwa kwake ainge achitonzi ainge akatobvisirwawo mari yakawanda. Mukoma ndakarwadziwa. Kana uchinzwa munhu achikuudza kuti anokuendera kun'anga, munhu iyeye anenge atori very serious, anokwanisa kusakuendera nhasi, but kana zvatopinda mumwoyo make kuti ari kuda kuendera kun'anga, shuwa munhu anokuendera kun'anga akanokugadzira. Uyu musikana uyo wandainge ndakambogara naye handina hangu kumuudza kuti ndikuda kukuendera kun'anga, asi ndakangozviita hangu in private. Ndakazoti neimwe trip ndaenda kumusha ndokubva ndazoshanyirawo imwe n'anga yainge ichigara kumaraini kwedu, ndikabva ndazoiudza kuti pane umwe munhu ainge akandibhowa kuSouth Africa, ainge akandiparadzira marriage yangu, saka ndainge ndichidawo kuti marriage yake inge ichizoparara. N'anga iya yandainge ndaapproacha yakabva yati iyo izvozvo yainge isingazvigoni, because yaingogonawo zvekungopa vanhu makwenzi. Ikabva yati yaizondidana kumba kwayo mushure mekunge yanditsvakira munhu. Saka ndakabva ndazosiya mafoni numbers angu. Nerimwe zuva ndakabva ndazoona foni yava kupinda, ndokubva ndazoenda kuya ndikabva ndazosvika kuine kamwe kamuchembere akamukoma kakandibudira pachena, kakabva kati iko kanotoita zvekuroya. Kakati inini handisi svikiro, handisi n'anga, but ndinoita zvekuroya, asi ndinokwanisa kukubatsira
kuti ndinge ndichikuroyera shamwari yako iyoyo. Ndokubva kati kainge kachida at least kuti kange kachingoona face yeshamwari yangu. Ndakabva ndazoburitsa foni yangu ndokubva ndazoenda paFacebook, ndakabva ndascrolla pamaphotos, ndikabva ndazokarakidza mamwe maphotos awo andainge ndakambouploada maphotos eshamwari yangu ari oga. Ndokubva ndazoti aho ndiyeyu. Akabva ati unokwanisa here kundirakidza murume wacho waava kugara naye. Ndikabva ndati alright. Ndakabva ndazosecha zita remurume uyo wacho wandainge ndakanzwa kuti ndiye waava kugara naye. Ndokubva ndazomuwana. Ndakabva ndazotarira paprofile ndokubva ndaona maphotos, ndikabva ndazorakidza kachembere kaya mukoma. Kakabva kati hapana kana problem, chandiri kungoda ndechekuti iwewe chiitira weti umu. Kakabva katora chimwe chigaba chainge chirimo mumba muya. Ndokubva ndazoitira weti imomo. Kakabva kazotora chigaba chiya ndokubva kazoenda neweti iya. Ndakabva ndazobhadhara sekuru vaya avo vainge vanditsvakira munhu uyo wandainge ndichida kuti ange achizondiroyera best friend yangu. Inini ndainge ndichingoda kungoti marriage yake inge ichingoparara then tobva tazoritena back to square one. Ndakazoti zvangu ndadzokera kuSouth Africa ndakatombogara kwekangova kakati rebei mukoma. Ndokubva ndangozviudza kuti a loss is a loss. Ndainge ndakavharwa mari yangu nen'anga iyaya nekachembere kaya kegudo kainge kakandinyepera kuti iko kanoita zvekuroya. Ndikabva ndangoti ndakaroverwa feja. Ndakazoti ndarivara mukoma. One day ndainge nditori kubasa, sisi vangu ndokubva vazondifonera vakabva vanditi nhasi ndokuda kuti unge uchiuya kumba. At that time ndainge ndichishanda stay in. Ndakabva ndazokumbira muIndia wangu. Ndakazoti ndapiwa mvumiro yekuti ndinge ndichidzokera kulocation uko kunogara sisi vangu. Sisi ndokubva vazondiudza zvose izvo zvavainge vanzwa, plus ndakatoti ndiri muroad ndichitoenda kumba kwasisi ndainge ndatomboinzwawo nyaya yacho ichingotaurwawo, because pane vamwe vainge vachindiziva kuti nemusikana uya uyo wandainge ndichimbogara naye we were very close. Saka vanhu vakangondiudza but muchidimbu vakangondiudza kuti uyo ainge ava murume webest friend yangu anzi ainge abva mukusungwa, and best friend yangu anzi ainge ava kutoita sekunge munhu ari kupenga because he had gotten the shock of her life. Ndakazoti ndasvika kumba sisi ndopa vakabva vazondiudza zvose izvo zvavainge vaudzwa. And in the past mukoma pane imwe nyaya iyo yainge yakamboitika. Sisi avo vainge vari vatete weuyo ainge ambori best friend yangu vainge vakabatwa chibharo. Pane munhu ainge akavapindira mumba, ivo havana kukwanisa kurecognize kuti munhu wacho akavapindira mumba ndokubva avabata chibharo ainge ambori ani, because munhu wacho ainge akaita zvekudimbura cheni. Munoona dzimba dzedze dzekuti unenge uchigara mumukuku, then mukuku uya unenge uine dhoo rekuti unoita zvekuisa chain. Saka munhu uya anoratidza kuti akashandisa imwe tool yekuti unongodambura chain apa munhu asingatombozvinzwi, then ndokubva azopindira vatete veuyo ainge ambori best friend yangu ndokubva azovadzipa akabva azovabata chibharo. Munhu iyeye haana kana kumbogara abatwa zvekuti mulocation vanhu vaingogara vachingotya, especially vanhukadzi vaigara vari voga. Saka zvakazoitika ndezvekuti tete ava vakabva vazopondewa mushure mekunge vanonoka kuchaisa kubva kubasa. Vakangowanikwa vakatemwa. Munhu wacho airakidza kuti ainge akashandisa demo zvekare nebanga. Nyaya yacho yakatomboita mukurumbira, ende mhondi iyi yainge isina kana kumbogara yakabatwa. Saka sisi vakabva vazonditi munhu akazosungwa mushure mekunge mapurisa aita mainvestigation ainge ari murume uyo ainge ava kugara nebest friend yangu. Mukoma ndakarohwa nehana. Sisi vakabva vati if you think kuti I have told you zvinokurovesa nehana, wait for what I'm about to tell you now. Hanzi murume uya pakazosvika mapurisa pamba, hanzi akabva azotanga kuita sekunge munhu ari kumanifesta, and voice rake rakabva razoshanduka ndokubva ratanga kuita like voice remunhukadzi. Ende munhukadzi uya ainge achitaura ainge achiita zvekutaura achiseka achiti uyu tapedza naye manje, uyu tapedza naye, uyu ari kunofira kujeri. Then ainge ava kutaura murume uya
akanongedzera kune uyo ainge ari best friend yangu, achimunongedzera achiseka achiti iwewe chasara ndechekuti uchadya mumabhini iwewe. Saka vanhu vainge varipo vainge vari vekuzimu vakabva vambozama kuti vange vachikumbira mapurisa kuti mapurisa ambomira kumusunga sezvo ainge achimanifesta, because vainge vatofonerawo umwe muprofita aigarawo mulocation imomo kuti ange achiuya kuti ahake mweya uyo wainge uchitaura kuti vakwanisewo kuzozivisa hama dzacho kuti mweya wainge wakahakiwa wainge wakataura kuti kudii, sezvo munhu uyu ainge ava kutosungirwa nyaya yekuti akaponda zvekare ndokubva azobata hanzvadzi yake chibharo. Asi mapurisa aya akabva azoramba ndokubva vazomuvharira ndokubva vatoenda naye. Nyaya iya mukoma ikabva yazotongorova yakadaro. Saka best friend yangu at that time munhu wekutoti vanhu vainge vava kususpekta kuti munhu uyu zvaari kuita anenge ari kutodzidzira kutopenga, because dzimwe nguva aikwanisa kungoti kana akasangana nemunhu wekuziva aingokwanisa kana kungomutuka, kana amutuka aibva angotanga kungofamba, but mafambiro acho aanenge ava kuita it will be very fast over azotanga kuseka achidzokera futi achidzoka kumashure achiita zvekufamba nenhendeshure. Saka hama dzebest friend yangu dzakabva dzazongokasika ndokubva dzazomutora dzikabva dzazoenda naye kuzimu. Kubvawo ipapo handina kana kuzombogara ndaziva kuti chii chakazoitika kwaari, kuti akazorikavha here kana kuti akazopenga. Asi mukoma, that is my own confession. Hei vedare, vanhu vane zvivindi. Hanzi zvakaitika ndezvekuti ndakati ndaenda kumusha ndokubva ndazosangana nekachembere ako kakakonfesa kwandiri kuti inini ndiri muroyi. Iwewe wobva watokumbira muroyi uya kuti ange achikuroyera munhu wacho waunoti akakutadzira. Zvakangoma hazvo, mune zvivindi vahanzvadzi. What will happen then kana kuri kunzi one day mukati makarara zvenyu mobva mazopepuka mobva maona kuti ako kacho kamati kachembere kegudo kanenge karimo mumba menyu? What will happen? Zvakangoma hazvo veduwe. Asi please ngatizame kutaura navo mucomment section. Kune avo vanotumidzira mamessages avo zvekare nekutumidzira confessions avo as WhatsApp voice notes, please ndinokumbirawo kuti munge muchingoitawo patient, because kubva vateereri kubva zvavakati ivo havadi voice note, vanoda kuti nyaya yacho inge ichizoitwa zvekunareterwa. Saka process yacho inotorawo nguva yakati rebei. Like voice note iroriri ndakarireceiva, it was the beginning of last week, so kuti ndinge ndichizotanga kuritaipa apo zvinotorawo mazuva. So please try to be patient. Ndinenge ndisinga ignore and do not delete your confession. Please do not delete your confession.